munhu unagona kuita zvinhu zvose, akaita mabasa akanaka, akaita zvose zvingatarisirwa nesociety kuti zvinofanira kuitwa nomunhu, asi asina kuzvarwa pacha. Rimwe gore tiri kumusha ukobvu hwakapera, tikandokumbira kuna vamwe mai vainzi havapi unokwera. Vakatipawo zvinoreva tinoona vanhu vane mbiri yokuroya vanotozivawo kuita zvinhu zvakanaka. Saka Nikodhimasi ari kuenda kuna Jesu achindobvunza kuti ndingaita sei kuti ndiwane upenyu husingaperi, nokuti iye pachake wakanga achibva nesociety munhu anoita mabasa akanaka. Saka naiwo achibhesa pamabasa ake akafunga kuti mabasa ake ndio angamupa upenyu husingaperi. Saka Desire of Ages riri kutaura kuti iye waifunga kuti kana zvanyaya dzekuita kudenga Mwari vanoziva kuti inini ndinochengeta nherera, kana dziri nyaya dzekuita kudenga Mwari vanoziva kuti inini ndinotovaka chechi, ndini ndinodoneta, saka handifungi kuti vangandirasisa. But pano kunzi panzo, he was startled at the thought of a kingdom too pure for him to see in his present state. By virtue of his birth as an Israelite, he regarded himself as sure of a place in the kingdom of heaven. He felt that he needed no change, hence his surprise at the Savior's words. Saka paakazwa Jesu achiti, Nikodhimasi ndinokuudza kuti kana usina kuzvarwa pacha nemvura, kwete nemvura chete, nemweya, iwe haugoni kuona upenyu husingaperi. He was shocked. Nemhaka yekuti society yanga yakamupa status yokuti imimi muri guaranteed of heaven. One, mabasa amuri kuitira church, mabasa amuri kuitira society. Two, imi makazvarwa muenvironment yechifarisi yechiJudha yekuchengeta murau. You are guaranteed. So when Jesus started to tell him that unless you are born again of water and spirit, you cannot see the kingdom of God, the spirit of prophet says he was baffled, he was stunned, he was shocked. Because except a man be born again, haagoni kuona upenyu hunovouya. Nemhaka yei munhu achinze kana asina kuzvarwa pacha haagoni kuona ushe hwaMwari. Now muchaona kutiko hanzi by nature, ndiri patsamba raJob chapter 14 verse 4. By nature the human heart is evil. Munhu wese achizvarwa mumbereko yamai vake unozvarwa ari mutadzi. Chaanokwanisa kuita zvivi, he is more inclined to sin than to do good. Saka Nikodhimasi ari kuudzwa kunziwo zvinokutuma kuti utoita zvose zvaunoita nenyawi, inyawi. Hani kuti unotumwa nokuti unoziva Mwari. Saka muchaona imi kuti Nikodhimasi mbiri yaipuwa navanhu nestatus yakanga inayo yanga isingabvi mukuti unoziva Mwari. Yakanga iri kubva mukutiko munhu unoziva kuita zvakanaka, nyangwe kuita kwake zvakanaka kusingatumwi nokuti unoziva Mwari. Saka pano pari kunzi pana munhu kana achizvarwa mumbereko navabereki vake unozvarwa wakafumbata kuita zvakaipa. Zvikanzi panapa navaRoma chapter 8 verse 7, the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can it be. Munhu unozvarwa ane pfungwa iri kunzi panapa navaRoma chapter 8 iri carnal. Iyoyo pfungwa iyoyo nyangwe ingava carnal inogonawo futi kutoita mabasa echiKristu hakunaonekwa zvakanaka. Zvinoreva izvo kuti mbavha inogona kuba kuHarare ikandotengera chembere kumusha matomi. Mabasa haagoni kuti iwo azive munhu uyu warurama pamberi paMwari. Saka Jesu ari kuti kuna Nikodhimasi, wangu mabasa akanaka unoita, asi kana chimiro chomunhu chisati chabva pauri, kuti upfeke chimiro chaMwari chinogona kukutuma kuti uite mabasa akanaka, haugoni kuona ushe hunouya. Ndinotenda sangano pfungwa iyi iri pachena. Varoyi vanotoitawo zvinhu zvakanaka, navanhu vana makuhwa vanoitawo zvinhu zvakanaka, asi izvozvo hazvivakwalifai kuva vanhu vaMwari. Saka pano pari kunzi pfungwa yomunhu iyoyo iri carnal inofanira kubviswa pamunhu, inova iyo process yokuzvarwa pacha. Zvikanzi panapa nomwe munyori unotiwo the fountain of the heart must be purified before the streams can become pure.
Parimudziko munhu nemhaka yekuti wakazvarwa ari mutadzi, mwoyo wake chitubu chine svina. Chitubu chine svina dzimwe nguva unogona kusvikapo ukaona mvura yakagadzana. Hazvirevi kuti mugodhi uri clean. Vanhu vakambomwa mvura muno muguta reHarare vakaita korera. Handifungi kuti mvura yavakamwa yainwa tsvina, yanga yakatochena, asi kuti yakanga ine tsvina. Zvikanzi chitubu chomwoyo womunhu chinofanira kukupwa tsvina first kuti chigone kubudisa mvura yakachena. Zvinoreva izvo kuti chitubu chinogona kusviba, vanhu vakagona kumwa mvuramo, zvisikareve kuti chitubu chakachena. Saka panapa Jesu ari kutiko, as long as chitubu chemwoyo wako Nicodemus chisina kukupwa naJesu Kristu, iwe haugoni kuona upenyu hunouya. He who is trying to reach heaven by his own works in keeping the law is attempting an impossibility. Ndo condition yakanga ina Nicodemus. Waizama kuda kuona ushe hunouya na mabasa ake. Waizama kuda kuenda kudenga nezvaangakwanisa kuita iye. Ndo kusaka akaenda kuna Jesu akandofunza. Akati ini ndingaita sei? Jesu akamuti, unless mabasa ako achibva pakuti unoziva Mwari, asingabvi pakuti uri kuita mabasa kuti uwane denga, asi kuti uri kuita mabasa nokuti wakaponeswa, haugoni kuona ushe hunouya. Saka panapa kuti the Christian life is not a modification or improvement of the old, but a transformation of the nature. There is a death to self and sin, and a new life altogether. Upenyu hwemunhu hahusi hwokubatanidza. Upenyu hwomukristu unogona kusangana naMwari pakuonekwa kwake. Upenyu hwokufa. Chii chinonzi kufa? The carnal mind, kana kuti pfungwa, kana kuti nhaka yatakaona kumadzibaba edu by default yechivi, inofana kufa na Kristu. Tomuka tava vanyuwani na Kristu. Ndinorevei, nature yakare iyo isingadi Mwari inofana kufa na Jesu Kristu, kana kuti kubva mukati meupenyu hwedu kupfurikidza nesimba raMwari. Iye Mwari pachake ndiye akutiitisa mamwe mabasa okururama akanaka. Jesu yari kuti munhu unagona kuita zvinhu zvose, akaita mabasa akanaka, akaita zvose zvingatarisirwa nesociety kuti zvinofanira kuitwa nomunhu, asi asina kuzvagwa pasha. Rimwe gore tiri kumusha ukufu hwakapera, tikandokumbira kuna vamwe mai vainzi havadi unokwera, vakatipawo zvinoreva kuti